Da kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesupport yamunotipa paSaint TV, aiwa pachannel yevanhu, aiwa nepage revanhu, basa richienda mberi. Aiwa pazuva ranhasi ndakamira neThe Kapingautowa Brothers handiti. Panapa ndakamira namukoma, mukoma munonzi ngomani? Knowledge. Mukoma Knowledge. Iben ere kana kuti Iben? Iben Kapingautowa. Yese yuko. Aiwa tinoda kutenda. Tiri muno muguta reHarare, tichida kutenda zvakanyanya support yamuri kuramba muchivapa. Mukoma Knowledge Kapingautowa vari panapa handiti. Mukoma Knowledge mafamba zvanake? Ndafamba zvakanaka kuruzevha handiti. Dambudziko razoita kuti munge muri munouya munotevera mukoma Iben idambudziko rei? Kurapiwa chaiko chaiko. Nechibondo chandinacho. Alright, chiri papita. Alright, ichi chiri panapa. Kuti padhuze munatso chiona. Icho chibundu chamuri kuona apo chiri kuda kuti varapiwe icho chiya ichi handiti. Chiri kuda kuti vange vari vanoonekwa nana chiremba. Mukoma Iben, rondo renyu rwekurapiwa maapapi? Inini rondo rangu rwekurapiwa takuita kune overrate. Alright. Madoctors vese fananga vachindiona. Ndifunga ndakatenderera ndakaonana nawo maspecialist vacho. Saka vaiti iyo ndasauta chironga date kuti vanondiopatira sarini. Ndosasara. Asi vaiti mishonga imwe yacho ida kutengewa asi achatidza kana tazosangana nawo. Sando rwendo rwatinarwo panapa ndofunga munovaziva vakomana vekwaKapingautowa from Hurungwe Trokeadzwa handiti. Hurungwe kumberi kweKaroi uko. Hurungwe ndoiri within area ye ana Karoi Magunje handiti. Ndo area yachona iyoyo. It's about 230 something. I think tuma 235 kusvika pamba pavo 235 to 240 ipapa kusvika pamba pavo kubva muno muguta reHarare. So kune vese vanenge vachida kubatsirana nawo nhamba ndo dziri pascreen, ngatibatsiranei nawo. Rwendo rwavo rwakutopera. Mukoma Knowledge mati maonekwa nachiremba? Hamusati maonekwa. But chiremba vakati muye muzoonekwa. So pa next visit yamukoma Iben nemo muchaenda munodi munoonekwa nachiremba, and then ana chiremba ndo vachazotizivisa kuti zvichange zvichifamba sei. Mukoma Iben I think vane over a month vari munomu vachimirira kuti vange vari vanozooparetwa, but in process yacho ichingofamba, because remember kuti ana chiremba vanonge vachidawo kutorawo matesta vanenge vachida kutora zvimwe zvine zvichienda kulab. Ndofunga process dzacho dzese taikuratidzai results tichikuratidzai tichizviitira kuti nekuziva kuti imimi ndimunomira nesu ndimunotitsigira. So ngatisaneta, ngatirambe tingomira nehama dzedu kuti tinge tino vange vari vanorapwa handiti. Kusvika vapedza kurapwa nemiwo nesuwo tizofara pamwe chete navo tichicelebrata basa rinenge rabatwa zvanaka. Ndichida kungoti thank you very much kuna ana chiremba vese vari kumira naIben so far. Dr. Muriva, a big shout out to you. Thank you very much. Specialist Fedu also, Dr. Manana, Dr. Dzongodza, ana Dr. Tsikidza. Ndizvo handiti. Mwari wamasimba ose akuitire zvakanaka. Medical team yese, God bless you so much. Western Radiology, thank you very much. Nekunge muri munomira nesu zvakare. Vamwe ndevapi vandisina ku Well Atlas Laboratories, thank you very much. Nekuwanikwa muri munongomira nesuwo zvakare pakutorawo matest eropa. Kune vese vakasapota basa iri, thank you so much. Vese vari kusponsor kuti basa iri ringe riri rinoenda mberi. Fuel dzatiri kushandisa chaidzo, pane vamwe vari kungotidirira, vari kungotidana kuti aiwa yandikuisire petrol. Ndosaka muri kuona kuti movement dzedu dziri kuzoita nyore. Chingoshuwa kuti dai mapfuurira mberi nekuramba muchingosapota kuitira kuti The Kapingautowas vange vari vanoitwa zvakanaka. Ndapi mashoko amungada kutaura kune vari kumira nemo vari kukubatsirai? Inini ndinotaura ndichiti kune vese vari kubatsira, aiwa ndinotenda kuti Zimbabwe ndinobatsira kwavo ndiita kuti ndinge ndichirapiwa kuitira kuti
ndidzokedzane utano hwangu. Aiwa, ndinotenda zvakanyanya vasadzokere kumashure kusvika ndaporo wazongoona kuti aiwa mukomana wesu anani. Alright. Knowledge. Kune vachada kubatsirana newe, ungada kuti kudii? Aiwa, ngavanibatsire, ndotenda zvikuru kwazvo. Saizvozvo ndava vakadaro neushingo hwavo. Andini. Musara Jehovha Mwari dai akukomborera. Tinotenda. Aiwa, from Uncle Saint Eve crew, titi it's much love.